chokwadi ngachingotaurwa sechokwadi, nokuti chero dai makanzwa noise yakaita kusocial media nekufacebook musi wakati vachamisa varesign, kwakaita mere, kwakatinhira mutinhiro chekuti chero ivo vaiona makoments evanhu, vanhu vakataura kuti chero mukati marega tinemi nemumvura tiri tose. Iko zvino tarisai makoments ari kutaura vanhu vari kutomushora iye nhingirikiri, vaviri vatatu vanenge vachiti magona mazodai iye uyu Scala. Vanhu vake havambosviki kana 10,000 havasviki vari kumufolowa. Ndo paunototangira kuona upenzi hwako musoro ipapa pakuti vanhu vari kundida here kana kuti havasi kundida. Biti oraiti vana biti zvavari kudero, vane vanhu vangani vana biti vavanavo. Saka hatirwadziwi zvokudaro. Hai, seni zvangu handidi kunyeperai. Inini ndinofana vachamisa. Chero zvikanzi chii, chero zvikanzi ndinourawa, handizviri nani ndife. Zvingatori nani kuti tite mafoni ndivo vachamisa. Foni dzaikosha, line richitengesewa nemombe. But zvese izvozvo zvakapera. Tinofana kutenda chakanaka chakaita munhu. Haana futi chakaipa chatakamboona isu. Tinoda kutenda zvakanaka zvake. Hanzi mabasa ako anokuteverera. Ukaita mabasa akaipa, mabasa iwawo anokuteverera. Ukaita chakanaka wazviitira iwe pachako, hauna kuitira mai vepa next door, hauna kuitirani, wazviitira iwe, naMwari vanokuropafadza. Saka vachamisa tinoenda navo, tichapinda navo, kamuri mumvura tinopinda tose. Izvozvi muchaona kuti inenge yava dzvamu. Tiriko tinaye mukomana vedu chaicha MPs vedu vasina zvipomegwa, vanouya vega, titsvagi vanhu. Anouya ega, munhu anoda munhu wake unouya oga. Saka hatimbotyi, tinavo kusvika rini narini, kusvika Mwari vatiropafadza, kusvika tapinda muKenani. Tinavo vachamisa, hatisi kuzodzokera sure, hatisi kuzoneta futi zvakare. Ticharamba tichiita nokusingaperi.